smoking. I'm only nyima Mudzanga. Wakusungisa? Mudzanga wakusungisa tichato-bhemi. Hanzi munofana kubhema chi? Hanzi unofana kutenga peki. Peki. Saka isa tichabhema. Vane matakshop wasungwa kana? Uchabvumira kutengesa Mudzanga. Vaye peki. Anduona unge kamtemo kari stress. Kuona mtemo kama neighborhood because hawana pay. Iboji. Yaani nekutola trea ukava January ari kurwadza. Zora mwatisha mvarira che. Kutsema mukati nenyaya. Makidu munoti chiko nenyaya yefocha. Hanzi bhema yako chete. Tenga peki. Isisi chatungoda one love. Atiregero pasa na muko na chamba. That's because it's one love. Atiregere one love. Manebo darusungira vanhu lezvi. Muko. Anza pasa na muko. I one love kamwangu. Hanzi kana uchibhema unofanira ngone packet yacho muhungu. Unganaire kupedzisira. Nongo kachi packet ndogana nacho muhungu. Uyo. Vavhariseka kwacho kwairigwadziwa vafodya. Nyaya yePacific kai, Pacific yatenda. Kana ujendo wePacifica. Uje. Makantora plaza hapo. Hanzi wePacific kai. Ndingo hanzi Madison ndo yakukwatisa vanhu vakutaura kuti Ndabala ndimbozona atobva kumushanisi. oh. Matinoziva wakapa munhu mogoma yemanje Mudzanga unoshura. Itori nyaya. Aiwa, munhu yafanira kutenga paketi yake oisa muhomwe oputa ega. Anengasina mukoma chizwa, anengane pondo, ada skati. Ne500 kukwira kuti saka imwe change 500 anotenga Mudzanga. Hazisi kudiwa yamhosva. Yakatarona. Yamhosva. Sina wecrime. Chii chikuitika Zimbabwe? Batanga kunzi no smoke zone pasina masmoke. Aiwa, arimo mabhawa aritotaura kuti Iwe wega unotozvizira we. unondoziva kuti apa Aiwa, mabhawa arimo. ingamurutaura wani kuti mbao. Kozopamba ndoti nemasmoking. Ingamurutaura kuti mbao. Manje kunokubatwa public smoking. Aiwa. Bata wakambosungirwa Mudzanga kaoma. Kunzi watenga Mudzanga patakshop. Munhu wetakshop osunga kuti because atengesera munhu Mudzanga takshop. Oko arunobhemera. Ayo munhu wemutakshop ari kutengesa Mudzanga. Hanzi mhosva yacho ndei. Aufana kubata cigarette yemunhu Usina packet. usina Packet. Saka hanzi you cannot hold somebody's cigarette without authority. Aufana kubata cigarette yemunhu nemaoko uchimutambidza. Ngaitengeswe mumasachets. Kana dziri 2 cigarettes aunotenga But Pacific yakaita kama sachet. Wakaita masachets. Madison ndoirikuva vastereki nekuti haina mari yekuita masachets ematura. Saka varikurodziva kuti Pacific kutengesera vanhu saka vakuti hanzi mahwani. Asirizvo. Ngavaimprove. Kusvikira pakupeka kana hwani. But indigenization yacho iri papi? Why varida kufose vanhu kuti vabheme ma10 Wedzera more. Pacific iri kutorijuisa kuenda ku2 cigarettes. Why? Varakura. Makire tisi kutamba. Tisi kutamba. Ndina Makido. Wedzera.